vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri mudzimai ndakaroorwa uye zvekare ndine mwana wangu Juan. Pane zvakazoitika mukoma because inini handisati ndanyatsokugamuchira shavi iri rehuroi, saka ndo zvakabva zvazondivhara mbereko. But murume wangu uyo wandakasiya South Africa hatozvizivi kuti ndo zvakazovhara mbereko mukoma. Inini ndakatanga kutemererwa nyora apo pandainge ndichitori mwana mudiki because ndakarerwawo nagogo vangu. Amai vangu vainge vakashoshaika kudhara, but later on I then found out kuti gogo vangu she was the one who was responsible. Ndo vainge vakaisa amai vangu pachijana, asi izvozvo hangu handinei nazvo, saka ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichigamuchira shavi iri. Ndakati ndauya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa ndiri kushandawo saNurse Aid, ndaifungidzira kuti shavi iri rainge richazosara mugungwa because ndo zvandainge ndakamboudzwa neumwe musikana uyo akazoita kuti ndinge ndichizoya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa because iye paainge achiri kuSouth Africa aitobuda usiku, sometimes aitopfuura achinditora zvokuti ndaizomuka ndakaneta. Ndiye akazotondiudza kuti unozviziva here kuti une shavi rekuroya uye ndinotomboita mazuva ndichitombopfuura ndichikutora pandinenge ndichienda kunoroya kana kuri kunzi ndinenge ndisinawo mubatsiri. Akabva azotondirakidza nyora idzi mukoma, like ukatotarisa kumusana kwangu kana usina maziso emweya hapana kana chaunomboona, but iye manje akabva azonditanga kundirakidza nyora dziya. Aitoti akabaya kumusana kwangu ndobva ndatonzwa kutoti paabaya ingakwani pane kanhu kari kutamba uye zvekare nepachipfuva pangu apa pane nyora dzinototamba. Saka ndiye akazonditi shavi riri pauri so ndiye akazondiudza kuti shavi riri pauri iwe uri kufanira kuti unge uchirigamuchira. But ndikabva ndazoramba mukoma, saka kuramba kwandakaita shavi iri kwakabva kwazovhara mbereko yangu. Ndakatombodzokera kumusha ndikanetsana nagogo ndichiti bvisai shavi iri ramakaisa pandiri rekuroya, but vakabva varamba vakati kana ndikangoribvisa then ini ndinobva ndazofa, ndiwo kufanira kuti unge uchizotora chigaro changu muklabhu yedu. So mukoma, pandakazoya kunoko I thought kuti shavi iro rainge richazosara mugungwa sezvakaitawo shavi refriend yangu because iye paakauya kunoku aitondiudza kutoti handichatambomukini sezvandainge ndichiita pandainge ndichiri kuSouth Africa. But inini ndakangoti ndichingosvika kuno mukoma, shavi iri rakabva ratotanga kutondimutsa. Ndakabva ndazoroya umwe mukadzi uyo wandinoshanda naye, vakatouya kunoku, saka akanditi ainge achizama kuti ange achibatira pamuviri kuitira kuti kana akazozvara mwana iyeye ndiye anozotovabatsira kuti vange vachizonyatsokuwana mapepa ekugara kuno like forever. Mukoma, ndakabva ndatongomubhuloka mukadzi uyu chibereko chake, ende hana kana chaakambonditadzira, handiri kana kumbokunyeperai vanhu vaMwari, ndakatongonzwa ndichida kumukaurisa. Saka shavi iri rekuroya handiridi mukoma, but iro rinotongondishandisa, rinotongoita kuti ndinge ndichiita zvarinenge richida kuti ndinge ndichiita even though ndisingadi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana ndikaona murume wandinenge ndichida ndinomushanyira futi usiku, ndinozotongokaruka ndatopinda mumba make ndatova pamusoro pake. Murume uyu anenge akangorara chete, inini ndichiita zvandinoda naye. Ndo zvarinondiitisa shavi iri rehuroi. Hanzi ndaifungidzira kuti richasarawo mugungwa pandainge ndichibva kumusha ndichiuya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Izvi zvatova about 2.5 years zvichingoitika. Pamba pedu ipo panogara pachingokandwa matombo, but matombo awa tinoti kana isusu tiri kunoku kuSouth Africa matombo acho iwayo
kandwe pamba, but tinongoti kana tikadzokera kumusha paya patinenge takaungana pamba pevabereki vedu, matombo iwawo anenge achikandwa everyday nemunhu watinenge tisingambooni. Uye zvekare imwe hanzvadzi yangu uyo akatobva kumurume akazototemwa nedombo, then ziso rake rikatobva, then murume akabva azoti iye ainge ava kusazvikwanisa because hanzvadzi yangu uyu aitopota achibudirwa but achitotaura kutoti ndiri chikwambo ini chawapinza mumusha. Saka mukwasha wedu uyu akazosvikawo pakuti ainge ava kusazvikwanisa zvainge zvichiitwa nehanzvadzi yedu, zvainge zvichimuvhundutsa uye zvekare zvainge zvichivhundutsawo dzimwe hama dzake. Saka izvezvizvi titori nehanzvadzi yedu uyo atova ne more than a year agere pamba pevabereki, apa ari munhu anongogara achingorwara at all the times. Saka hatichaziviwo kuti ivo vabereki vedu pane zvavanoziva here, nekuti mukutaura navo vanongotiwo isu hatina kana chatakamboita, isu taingofambawo tichingobatsirwawo semabatsirirwo anongoitwawo vanhu, kuti kana mavaka musha wenyu munongoendawo mobva matsvakawo chekutsigisa musha. Saka ivo vanoti ndo zvaingoitwa nevanhu vakawanda makore acho iwayo, then kana wapedza kudaro wobva wazongonopa n'anga iyaya kana jongwe kana kuti mbudzi. Saka ivo vanoti vakaenda kune imwe n'anga, saka vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachizoucherera mushonga iwoyo pagedhi. Saka ivo amai vanoti pavakacherera mushonga iwoyo vari vaviri vainge vasina kupfeka, but baba vanoramba vanoti inhema mushonga iwoyo takatoucherera pagedhi masikati. Isuwo tigere kuno kuSouth Africa upenyu hwacho hwakatotiomera, tinotongoraramawo tichitongoti tiri kurarama nenyasha dzaMwari. Tinongogara tiri vanhu vekuti tinenge tichingorwarirwa nevana, kungoti wawana mari obva watofonerwa zvichinzi mwana arwara. Kana vari sevabereki vedu dzimwe nguva vanoti uyai tinge tichifamba, but kana tasvika paground vanobva vatanga kutukana. Dzimwe nguva ivo baba vanotomboti hanzi pane pamwe pavakatombouraya huku, vakati vauraya huku ndokubva vangoisiya panze mushure mekunge vangonzwa umwe munhu akavati nhasi ndine nzara ndoda kuti unge uchizouraya huku iyoyo unoiuraya obva wangoisiya iri mudhishi zvose neropa rayo. Ivo baba vanoti vakabva vazourayira huku yaiya mudhishi vakabva vangosiya zvakadaro zvose nebanga racho. Vanoti kana banga racho vakazotoritsvaka vakarishaya, huku iyaya hanzi mangwana makuseni pavakazomuka vakabva vaona kuti huku iyaya yainge irimo, but yainge ichiratidza kuti yainge yakasvetewa ropa rose. Saka hanzi huku iyoyo pavakazotanga kuicheka vachiti regedzai ndinge ndichizvidyira hangu huku yangu, ndo pavakabva vazoona kuti mukati mayo huku iyi yainge yaita black. Vakabva vazoitora vakatora nebadzi vakaenda kumunda vachida kuti vange vachichera gomba vange vachizoikandira mugomba vobva vazoifushira. But vakati vapedza kuchera gomba riya pavakazocheuka kudai hanzi vakabva vazoona kuti dhishi riya rainge risisipo, uye zvekare huku iyaiya yainge isisipo. Ndokubva vazodzokera kumba vakatoshamisika vakatoona kutoti dhishi riya rainge ratogezewa ratorongedzewa, apa pamba vainge vatosiya pamba pasina vanhu. So ndo zvimwe zvatinoudzwa izvo, so ndo dzimwe nyaya idzo dzatinoudzwa nababa, but hatizivi zvimwe kuda ivo naamai vanozivana. Maybe vanozongoti kana tose tava paground vobva vatanga kuita sekunge vasingawirirani. Tambozama kuti tinge tichivaitira go back to sender, but tavakonewa vanhu ava vaviri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndiri kutsvakawo kune avo vanozvigona, kana kuinewo vanozvigona vanokwanisa kutiseterawo bhomba rekuti kana rikaputikawo baba naamai vanobva vazosimudza musoro hanzvadzi yedu isati yashayika. Hanzi ivo vanogara vachingoitisana naro kuti iwe zvinhu izvi takazviita masikati, umwe anoti takacherera mushonga uyu masikati, umwe anoti takaucherera mushonga uyu usiku. Pakaipa. Saka zvinoreva here kuti vanhu vose vaya vaiti kana vapedza kuvaka musha vobva vatsvaka mushonga, zvinoreva here kuti zvinhu zvezviya zvichazopanduka? Kana kuri kunziwo newewe ndizvo zvawakaita, kuti wapedza kutenga stendi yako kana kutenga mudziyo wako obva watsvaka mushonga wekuti
unge uchichengetedza mudziyo kana kuchengetedza musha, you can come to my inbox kana paine zvauri kusangana nazvo, kana kuti mushonga wacho unozongomirira paya paunenge wachembera wozopanduka. Ya zvakangooma hazvo vedway. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kana ndikangonzi ndapora handimbofi, ndakabvuma zvekare kubatwa nemurume wemunhu. Mukoma nashe inini ndiri kuno kuSouth Africa, but ndiri kufunga kuti ndinge ndichidzokera hangu kumusha, but ndinotya manje kuti kana ndikadzokera kumusha zvimwe kuda ndinokwanisa kuzofa, because kuno kuri nani ndinotombopota ndichienda kuchipatara. Kana ndaenda kuchipatara ndinobva ndatomboadmitiwa ndichiwedzerwa ropa, because mukoma ndiri kungogara ndiri kunguva yangu ende ndiri kugara ndiri kunguva at all the times. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, last year ndakasangana neumwe murume uyu akabva azondinyenga semunhuwo ainge atambudzikawo for a very long time achingoitiswa nevarume. Ndikabva ndati murume uyu he seems to be very quiet and he seems to be very honest, but akabva azondiudza kuti iye akaroora. Ndakarwadziwa mukoma, because ndainge ndatonyura murudo apa tainge tangosangana zvedu mutauni, but it was love at first sight. Mukuzonotaura paya akabva anditi inini ndakaroora. Saka akangonditi andiudza kuti iye ane mukadzi. Ndakabva ndatombodeleta mafone numbers ake mushure mekunge ndamubloka. Ndakamubloka I think for about 2 days, but mwoyo wangu wainge uchirwadza ndichingomufunga ndichingotarisa mapictures ake ainge anditumidzira. Mukoma nashe then ndakabva ndazomuunbloka. Ndakangoti ndichingonomuunbloka iyowo ndokubva atotanga kutondiudza kutoti he had been missing me. Ndikamuti uya kumba kwangu tinge tichitaura, because ipapo ndainge ndava depressed. Akauya mukoma tikabva taita zvatakaita, tikambotanga tichaita bonde redu tichishandisirana dziviriro, but because of the love that we had the following weekend ndokubva tazoita bonde pasina kana dziviriro. Mukuzonodanana manje ndaitogara ndichimuti usachengeta mamessages. Iye manje aichengeta mamessages because I was the first girlfriend that he had ever had. Ndokubva azobatirwa mamessages aya apa mufoni mangu mainge makazara mapictures angu, because chati racho ainge asina kana kumugara akari clear, raingogara kuarchive kuya. So mukadzi uya akabva anditumidzira mapictures angu akabva ati ndoda kukuendera kunguo tsvuku wakapusa stereki. Ende dzimwe nguva ndaitombomutumidzira murume uyu wandaidanana naye papictures esikarudzi yangu, ndiwo aakadzosa akati watondigonera iwe, ndava kutoendesa mapictures awa kune vanhu venguo tsvuku. So I just thought kuti munhu uyu angorwadziwa. Ndikabva ndatokumbira ruregerero ndikati very sorry, ndainge ndisingatozivi kuti he is a married guy. Akandinyepera, but iye manje akabva amuudza kuti if you go back to the charts you can see kuti aitozviziva kutoti ndine mukadzi. Apa ainge ava kufaitirawo marriage yake, asi marriage yake isaparara because mukadzi wacho anoratidza kuti anomuda. Mukadzi uya akabva andituka neniwo ndikamutuka back because ndainge ndarwadziwa nezvainge zvaitika. Then akabva azoenda. Mukoma nacho ndakati ndaenda kumaperiods, ropa randakabuditsa ipapo it was as if munhu aita miscarriage. Fara ndikati at least Mwari nhumbu yacho maita kuti inge ichingobva yega, otherwise ndaizotambudzika. Mukoma ndakati rava zuva rechinumber 4 ndichingoita heavy bleeding. Apa ndainge ndava kuti ndichifamba ndaitoona nyika ichitenderera ndichifila dizzy because I was losing too much blood. Ndikabva ndaona kuti izvi hazvisisiri normal. Saka ndakambotanga ndaenda pane vamwe madzibaba vakabva vanditi makagadzirwa kaimi, makagadzirwa maidanana nemurume wemunhu. Ndakabva ndaramba because madzibaba ivavo vainge vari munhu wekuziva. Ndokubva ndazoenda kuchipatara. Pandakasvika kuchipatara ndikabva ndaudza manurses kuti ndainge ndakadanana nemurume wemunhu, akabva mukadzi wacho akabva andigadzira. Manurses vaya vakabva vati hakuna kana zvinhu zvakadaro, ndokubva vandipa mapirits. Saka vakabva vatonditi ndinge ndichinwa at least mamwe mapirits acho, mamwe acho ndozonwira kumba. So ndakatoti ndiri muoffice manurse vaya vakabva vandipa mvura ndikabva ndatonwa mapirits aya. Ndakangoti ndichingonobuda muoffice mavo ndaitoona kutoti
panapa handichakwanisi. Ndakangoramba ndichingoshingirira ndisingadi kuti ndinge ndichizova the center of attraction, ndichingoti kana ndasvika kumba ndobva ndazozorora. Mukoma ndakangoti ndava kuda kunobuda pagedhi repachipatara ndikabva ndadonha. Then pandakazomuka ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatova muchipatara. Ndakazogaramo muchipatara muya for more than a week ndokubva ndazobuda. But kungonobuda kwangu mukadzi uyo akabva anditextira message akabva ati hausati watanga iwe. So mukadzi uyu ndambozama kuti ndinge ndichimukumbira ruregerero but haasi kubvumaba. Kana vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kungogara ndichingobleeda everyday ndichingobleeda. Hapanzi amai guru ava ndambozama kuvakumbira ruregerero but havasi kuda kunzwisisa nekuti pafoni hanzi takatukana. Saka vakaita mascreenshots emamessages avo andaivanyorera ndichiudzwa zvose zvavainge vachinzi havakwanisi kuita mubedroom nemurume wavo. So vakabva vati vari kuda kundikaurisa. Pakaipa ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi anyone around Joburg anokwanisa kundibatsira ngandibatsirewo. Ndanzwa nekungoramba ndichingobleeda zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndakatengawo motikari. This was a few days ago, but motikari iyi mukoma veukama havatozvizivi because nditori nemabrothers angu avo ari munomu muSouth Africa zvekare nevamwe vanasekuru nevazukuru. Tose tinongogara muprovince 1 but vose havatozvizivi kuti inini ndakabva mukutenga motikari nemudzimai wangu. Takatoendawo kuWebuy Cars tikabva tanotenga motikari yedu, but this car we are going to keep it as a secret. Tichiri kufunga nzira dzekuti tinge tichizozivisawo veukama because as my relatives know kuti inini ndinongoshandawo zvimapiece job. Ndine murungu uyo wandinoshandira anoitawo zvegarden service. Saka pay yangu yandinowana vanhu vanotoiziva, uye zvekare mudzimai wangu iye angoriwo nekamusika mulocation anongoitawo zvekutengesawo majigi nemadomasi nei. Saka hakuzi kunzi tingawana mari yekuti tinge tichizokwanisa kutenga motikari iyo yatakaenda tikanotenga in secret. Saka takaitawo mushikashika inini nemukadzi wangu. One day takatoti takagara ndokubva tangoronga kuti it was far much better kuti tinge tichimbozamawo kufamba, tinge tichiona kuti hatingapiwewo here mari yekuti tinge tichisimbisawo mabasa edu awa atinoita, like madhamu vangu kamusika kavo kange kachizotangawo kuita mari. So takaenda kuya ndokubva tazopiwa mushonga weLucky. Saka mushonga uyu wakabva watanga kutipa mari ende tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizodzoka nehuku. Takabva tadzokera kuya nehuku ndokubva tauraya huku iyaya. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichidya huku iyaya ichiri mbishi. Tikabva taita sekudaro. So one day madhamu vakati vabva kumusika kwavo ndokubva ndatotanga kutovabatsira tichitoburutsa stoku yavo yainge iri mubhara. Ndopandakabva ndazoona kuti mainge muine mabhanduru maviri emari. Then tikabva taverenga mari yaira. Tikabva taverenga mari iya tikatoona kutoti yainge itori mari itori nemumvuri. So each and every day madhamu vanoti vachibva kumusika kwavo tinobva tatoona kutoti mubhara muya munenge mutori nemari. So inini nemukadzi wangu tiri kutobata mari yakawanda, but takanzi nen'anga yacho tikufanira kuti tinge tichimbochengeta mari iyoyo. Kunyange zvikanzi tadzokera nayo mari iyoyo kumba, tikufanira kuti tinge tichimboichengeta takaiwandisa tozoishandisa zvedu later on. Mari iyi mukoma yakawanda yatinogara tichibata on a daily basis. Saka apa takabva tanzi kana chida kutenga motikari it is okay, tinokwanisa kutenga motikari, but timbomira kuzivisa veukama until when we do not even know. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi takatoenda tikatonotenga motikari kuWebuy Cars. Apa veukama vatozvizivi kuti takatotenga motikari.